Ladies and gentlemen, tadzoka zvekare panguva ine kakushushikana muZimbabwe. It seems like every week tiri kusangana nebad news, nhau dzakashata dzinenge dzati one day kudarika nhau dzakanaka. Pane chiitiko chaitika chevanhukadzi vanyora mvura vaine muprofita wavanga naye kumvura, including mudzimai wemuprofita uya ne22 years vachiita zvemanjozo. So panoitika zvinhu zvakadai ndinowanzomhanya kuna Mutumwa Chiremba Masango. Chiremba Masango anobatsira matambudziko akasiyana-siyana epamweya, vanorapa zvirwere zvinenge zviripo panyama oro mamhepo anenge achikuteverai, but handizvo chete zvavanobatsira nazvo, because Mwari haangakupe chipo chekugona kurapa ukunyima uchenjeri haangadaro. Saka semunhu wepamweya tinovabvunzawo zvinhu zvine chekuita nemweya oro zvekubatsira izvozvo kuti naye Mutumwa zvinhu zvinenge zvafamba sei uye zvinokwanisa kudziviririka sei. Togamuchirai Mutumwa. Mukoma sigo totumuri sei. Mwari zvaanoita ndezvekuti vanhu ngavamire pachinhu chimwe chete. Ukuona kuti madzibaba vari kuzviti muprofita padambudziko tana nezvarire manjuzi iroro, vari kuzviti muprofita, vari kuzviti n'anga. Kurorekana munhu wati wakunjuzi wati wang'anga. Saka vanhu inyaya yekuti vari kuita nhodzerwa dzekuti kune manjuzi chocha eriko maoriginal njuzi, yekuti chirakapinda mumvura habatwe nenjuzi, habatwe chirinogarwe. Chikonzero anoshavi ripi renjuzi, handine mudzimi yakasimba yakaenderana neikoko. Saka ino kuti ndikuona hangu vanhu vanenge vachishora kuti aiwa zvakazoti njuzi wazita inyati uyaita nhodzerwa. Kune varidzi vazvo zvafanira nokubasa redu chiprofita isusu. Kune varidzi vazvo, kune vanoita nhodzerwa. Zvakafanana kuti wakaona chinzi zvakafanana vanhu, munhu ada kumira kuchiprofita, uda kumira kuchimanjuzu, kuda kutsvaga mbiri kwese, wozviti ndiri n'anga, ndiri svikiro, ndiri muprofita zvese. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mira panzvimbo. Tasema kuti dzimwe n'anga dzine mukurumbira munomu. Zvafanana Tashuwa naMukanengo handiteka. Nedzimwe dzandisingakwanisa kutaura naGogo Chihora handiteka. Vanongomira pachinhu zvani zvavo. Havazoswera kuti isusu tiri n'anga, tiri masvikiro, tiri maprofita. Havanomira pachinhu zvani zvavo. Chere ni madzibaba angu azotanzwa ndichita kuti ndiri n'anga, ndomira pachinhu changu cheupostori ichocho, cheuprofita wanenge ndichiita. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu ngavazive kuti mukati mawanda matsotsi. 2, kuwanda kwaita matsotsi kwakutipa maaffection manje kuti vanhu vakusvika pakuparadzwa. Uchaona kuti papa njuzo nengo manjuzo nengo ichizasa kuti asi wedu boy ndo mupostori. Mupostori wachizasa kuti asi wedu wofutu injuzo. Saka kuno kuti munhu yana pezza toro zvishaya kwanotambirwa chaiwo chaiko. Chikonzero musoro anenge ari musoro mbewa, mumwe musoro shiri handiteka, kwese kwese handiteka. Saka pada kuti panyitsa kugadziswa ipapo. Idambudziko ripi riri kuita kuti madzimai nevasikana vechidiki vatirane nezvemanjozo? Tandisingambonzwi tichikura about manjozo. I think ndatanga kunzwa zvinhu izvi. Inokuti vanhu vazhinji mazuva ano vakubhuricha. Munhu angotsvuka chete akutodzi ichuzu. Kunyanya maprofita varume navana maprofita varume. Kutobhuricha baba ari muprofita baba. Kubhuricha handiteka. Ino hangu ndikuona kuti murume ingomira pakara rako yaura handiteka. And 2, bhuricha kweko handiteka. Kuratidza chimwe cheungo chani futi. Andapaona. 2, vakadzi vari kutobhuricha vacho futi handiteka. Vakuenda padzimwe zvimwe zvisiri right. Munhu akatotsvuka kuti ndichinda munjuzo. Bozi vanhu problem ikuita ndekuti vakuitenderera mumaprofita manditeka vachinyeberwa kunzi mune shavera munaro. Mumwe munhu akatonzi unoshavera unaro, munhu abva atonenge anoshavera kutoprofita anoshavera kuita sei. Wamwe munhu akatendera kuti mumwe aingozinza musoro chake akaona hope dzanenge akuratidza. Akaenda kumaprofita nekumangino dzimwe kuti nganga wefeke obva atonzi kuti wewe unotobikwa doro. Ndione mudzimu wemusha menyu wese. Ukaona kuti vanhu vakuita zvinhu zvakasiyana ngomaziko. Chikonzero vanhu havasiri panguva yekubatsira vanhu vakutsvaga mbiri nokutsvaga mari. Asi idambudziko ripi ndo pandiri kubvunza kuti riri kuita kuti vakadzi vade kuita zvemanjuzi? Chikonzero kachiripo chekuti munhu akaita manjuzi ane shamwari yake yakaona yakaita zvemanjuzi yakatengewa mota. Saka ada kutengawo mota atatenga imba. Vafunga zvinokwezva varume. Vafunga zvinokwezva varume. Andimona. Ndinoamwe futi vaimbi vatorasika unomwe muimbi akasungira zvuma muchuru mese umo. Vaimbi kuti vakasangazikati asingaziti muimbi anosungira zvuma nditeka. Vakutosungira zvuma umo vatoti ndani atotozvimba kuti ndakumanjuzi akuchi atorasa kauchani yake. Andokona.
saka vanhu vakangoimba chiti munhu akatanga imba zvokuridza mbiri akutoti zviti ndatova munjuzu aiwa vanhu ngavabve ipapo ngomasiko vanhu ngavaite zvinhu zvavo chaizvo chaizvo handiteka zvinhu zvacho handiteka hausatore nhodzerwa ba pano varidzi vazvo pagara kudhara chiwa varidzi vembira vagara variko vembira vai vairondedza mbira vatoridza kuti masvikiro handiteka kavanoridza zvavanoridza vanotokokotodedza vatoridza vanhu mashavi yacho iyayo asi unoona mumwe munhu asina chaanoziva autongotedzera zvinhu zvipi izvozvo saka inyaya inhodzerwa yei imimi munobatsira here hatingati munobatsira madzimai oro vakadzi kukwezva varume chinenge chachihure mweya wechitendero but munobatsira here vari kushushikana nekushaya varume kuti havasi kuroorwa zvinhu vamwe vari kutraya kuita zvese zvakanaka mufamily asi mumba imomo unongoona kuti vasikana vemo havaroorwi ngomaziko chinoitika ndechekuti mukunga masvika pana maona vanhu vakazara chaizvo ende panapa rugare pari kuzara kuite michana chimuti ndakachibata kuti kutara kuno kwatikuita kuno kumaziko ndakachibata kuti michana ba chimuti ndakachibata mukomaziko nokuti munhu wese mazuva ano ari kutaura kuti madzibaba masango handiteka ende maona meganjiri mazarira kuita panapa chero vamwe vateereri vedu pakutoziva kuti madzibaba masango vari kutorira vanhu vane chimuti saka nyaya iripo ndeye kuti mukomaziko isusu tinobatsira vanhu kuti vabve munyama yeye minyama kune mwe futi munyama wokuzvipa tundushamisika vanhu mukomaziko achiratidza kuti vamwe vanhu vanokumbira imba yacho futi akumbira imba yacho futi anoshafe time naye futi saka vanhu vada kungosununguka vachiti mukomaziko munyama iriko kuvanhu saka mhepo shuwa dzagara dziriko asi hazvisi zvese zvine mhepo unoza munhu akatinetsana nemunhu uvanzi ndine mhepo chaizvo inini saka inini kuda kuti mweya mushamangasaa ndirorwe aiwa inyaya yekuti wewe une imwe pfungwa dzako dziri pauri wewe notimuti unhu twakutoontasiri tusiri right saka mukomaziko vanhu vaiveka haisi kuti wanzi vanhu vakaenda kumanjuzi vakudodororwa chaizvo aiwa nyaya ripo ndeyekuti vanhu vakutsvaga mbiri nzee dzakasiyana siyana asi kuti isusu vanhu vari kutoya panapa namatambudziko funga maona vakawanda panze vanotsvaka mamarriages acho nedzimba bcause mamisha muno mwana kushandiswa kuitwa vakadzi handiteka nemhepo dzezvikwambo asi chikonzero chiripo ndechekuti vanhu vanenge vatororwawo zvishuwa asi mweya yezvikwambo iriko mweya zvidhoma iriko inoshandisa vanhu vapi ivavo handiri kupaona mutumwa toda kumboenda panyaya inotipiringishanei nezvimwe zvinhu zvandiri kuona zvakaitika mulife menyu ndakaona maida kupiwa Toyota Aqua nyowani maida kupiwa mota inani hatizoda kumeshina mazita evanhu mukomaziko vanhu vanobva vatika maida kupiwa navachivhara aiwa no pane mukurumbira vanomukurumbira vaida kutipawo mota iyo handiteka asi ini chiripo ndechekuti mukomaziko zvokunzipiwa mota ndiende pafacebook handite izvozvo bcause akwa ndikwanisa kuitenga nhasi anopanzisa ndikwanisa kutenga chi nhasi akwa iyoyo asi handidi kuti udondipa mota handi pasocial media ndikuratidza kuti ndakutengera mota gara hakune mota yani mapirwa nechiremerera munoda ndeapi aiwa mapirwa uya nacho ichipo chezvinhu zvandakakuitira saka unofanira kuuya undipaka mukomaziko zvisinei social media mukati handizvo munhu maimubatsira zvakanyanya maimubatsirawo pafacebook ende zvakatangira pafacebook mane pazvinotangira I mean pamunomubatsira munomuendeso here pafacebook handite izvozvo ba panapa ndo vanhu vane mbiri mukomaziko panapa asi wasitambonza one day nchimeshina zita remunhu ane mbiri panapa kuti nenge ndomubatsira chikonzero ndesiketi yevanhu chiri panapa nditobvumidza mukomaziko kuti torera vanhu vakagara panze apa handiteka funga masvika panapa pakazara vanhu chikonzero panapa private panapa chikonzero munhu afambira dambudziko rake handisati mbiri nekuti anzi ndorapa nhengi dai zvachitonzi toita mbiri nekuti apa vanhu vandinoziva vane mazita taita mbiri ka panapa mukomaziko because tinorapa vanhu vanozikanwa torapa vanhu vanotambudziko anditozikanwa handiti todzimwe nyaya dzotopisa mukomaziko kuti kadzisawa social media kuti ndokubatsira nhengi onzinzi nditokubatsira nhengi asi hatidi kudzita mukurumbira chikonzero isi tikubatsira vanhu tiri bhiriji nekuyambutsa vanhu warati vanhu vari kunzwa muchitaura nayo kuti hamudi kubatsirwa pachena vanobva vafananidza nyaya yenyu neyamaigoti naachivhayo ita maigoti vakapiwa land cruiser ne250,000 vakazobuda vhidhiyo vachitaura iwo kuti no murume wangu inini akaudzwa namwari kuti usatore chipo from vanhu usatore chipo wakanamata hama nembunogwaida kuvapa mazimari saka inini kuti murume wangu ndonzira yakafamba inini handitoriwo chipo ichi ndosaka ndakachiramba ameno muri kufamba gwara rimwe chete here ndo mainterpretero amuri kuita here nyaya yenyu aiwa no chinoitika chekuti ini ndikutaura kuti handikwanise bcause
maiguti kureva kuti vakutedza mutemo wechiprofita chakaitwa because vanhu vasanotera tsananguro baba saka chiprofita chakatoitwa ichocho kureva kuti maiguti otera chiprofita chipi ichochi saka vane kodzero yokuramba chikonzero vane zvinhu zvavanoteedza ini zvafanira kuti akwa ndakati handisi kuti ana zvahanditeka ndine mota dzakadarika akwa asi zviri kuti ndakashora asi handidi mutemo wangu handidi kuti ndinze pafacebook pa handiteka nonyaya dzekuti ndapiwa chakati ndinopiwa mari dzakawanda ini nemunhu manditeka nevanhu vachinditenda vachindiita zvavanokwanisa kuita asi handisati ndaita kuti isusu kuti maiguti vari correct chikonzera havadi boza kutidzira mutemo wemweya mutsvene waMwari. Saka zvinoreverera Muparinga vakakanganisa kutora chipo vachiratidza kupemberera nekufara kwavakaita chipo chakapiwa naSewicknell. Ngomaziko chinoitika chekuti Muparinga vana kukanganisa ndo zvavanoda ivo ndozvaenda zvavanoda ivo kuti munhu unoita zvaunoda pamako zvinoda mwoyo wako ndozvaunoda zvaunoda tiwana Muparinga asitwana maministry andinoziva asi vakutanga kuti maministry anditeka kuti dzimwe dzenguva asita adzisiswa nomweya kuti ita zvakati andimukona isu kwedu totedzera mweya mapaona ipapo inomemba here weteka tiisiyani nanyaya yacho iyoyo siyaka vanhu vanosara vaine ndiri munhu aimbondipa mari muno mukomaziko musejere muno maindipa every week ndaipiwa 15,000 to 10,000 every week kandi ndagona kuti musi wemande ndagona kupiwa 7,000 maimubatsira matambudziko akaita seko ngoenda uchitongomupuresa chete nokumukomborera musi wefriday ndogona kupiwa kana kuti 10,000 again asi maibatsira asi ndistrive masiwa ano vanhu varimo munyika muno azvati rimwe zuva ndaisa mari iyoyo musauti so mari haiyene yaitenga ngomaziko ndokutaureka ngoti chete mukomana wangu hari kuti dai mukomana wangu musondosangari apa ingudza yanditeka mwe musingazonza kuti ninika pandinotora mari ika ndosangana namaproblems akawandisa uzoti ndakazoita sei ndakazoti one day kanditore mari ika ndimunamata so wandaisangana nesauti so kuseneka muka yakaita mashizha ndumanyaya yakaitika live kudai so ukunzwa aina muka isakaita mashizha yese muno mashizha mashoma shoma yanga arimo imwe mari isakaita madoma yanga matweni ndurazi mabhanji so yakaita madoma uzoti kubva papo ndita mari yanditeka munhu yanabvira zondifonera kuti akabaza zvinhu zvake zvabatwa yes but anone zvivindika zvekuigira mutumwa mari yekubata vanhu vandone mbii yekuti kana munhu uchibata mari yako iwe uchibata 1,000 yako yechokwadi iyo inoshanda kune mumwe munhu anokwanisa kuuya kukupa 5,000 iwe bva wavhunduka 5,000 ipi asi 5,000 iye ikuya kutora 1,000 yako iwe yechokwadi iyo zvakazotindana matana zvinhu vanhu vazoti aiwa no uyu munhu saka kwatitaka iye kuti iye mari yake ka yangu yandaishanda inini yandaipiwa nowanhu inini yechokwadi varombo vaya vanenge ndivasinawo mari yawaindipa $20 yavo $10 yavo anditeka ndikuti baba imwe drink iyo ndiyo mari yaitora iyoyo komaziko munhu iyeyo bva papa andifonere nanhasi anovhiya mastatus yangu apa anditeka ina ndimufonerewo futi bhozi ndakabata chikadhi chani chake saka kune vanhu saka vanobata saka ichitiregedze yedu tingorarama takadai mukomaziko. Ladies and gentlemen, mawanzwa mutumwa masango ndo vatinge tinayo hatipedze svondo tisina kuvabata pamanambers ari kuda paskrini aya munokwanisa kuvawana munotaura navo mobhuka ma1on1 kuna anoitwa free kozita anoita private whether unoenda kuchurch information yese unoiwana panamba yekubuda paskrini izvezvi tada kukombera tichibvunza mutumwa about matambudziko avari kubatsira vanhu matambudziko akubatsira vanhu mukomaziko akawandisa pano muri kuona izvo vanhu vakupinda muna mategrasi vanhu vari kupinda panapa ri kumuka vanhu vatodhakwa mukomaziko kuti achatomuki ari kumukira papi panofunga muri kungoona chiri mumasa rida kuita pano kureva kuti ibasa ratiri kuita rinoonekwa nevanhu vanhu ndovanotenda pradza vakaona munhu uchiriita dhonza makore mukomaziko vanhu vachingoungana chete haisi nyore anditeka kuti vanhu vanozviva makore vachingoya pauri tu mukomaziko nhau iripo tambudziko ripo mamarriages ari kunetsa andimukona nhau yedzimba dziri kunetsa nhau yevanhu vanenge vachitaura kuti isusu hatibate chinooneka pfuma chaidzo dziri kunetsa nhau yevanhu vari kuroyiwa mukomaziko kurasika njere zviri kunetsa nhau yevanhu vari kuti isusu tiri kushandiswa kuti vakadzi vamwe vachishandiswa kuti varume zviri kunetsa saka zvinhu zvakawanda zviri kutambudzwa nevanhu vanenge vachishandisa vana vanhu chichaiko vaita kungovashandisa sanditeka omusiya mwana asina chaanacho zvinhu zviri kutambudza mutoriro chaichaye mukomaziko
iri kunetsa vanhu, mutoriro chaiyo. Kuna vanhu vakusumudza mhepo kuti vana varoiwe, vana vashandiswe mutoriro. Isi kuti chero asina kushandisirwa mhepo, chero zvizvi zvongoti washandisa mutoriro, ndine muna panapa kuti ndingamupa mwana iye anoita normal. Yes. Saka zvinhu zvatiri kuita izvozvo, vanhu vari kupinda muduru umo mukomaziko. Nogona kuratidza duri racho nehari yanditika. Pano zviri kuitika papi? Ipapo. Tiri kuona vanhu vari kutenda chaizvo. Kwati mama tatikuita pana mukomaziko tinita tateudzwa nomweya kuti ita zvakati toita. Hanzi munamato wemuduri ndo wainzi naSoldier Love, muduri kunyange tichidzurwa. Yega. Izvozvo zviri zvanditika. Isi tiri kuita zvatikuita. Ndinomuona kuti duri riri kutoshanda. Nezvinhu zviri kuitika papi? Ipapo. Asi zvine kuyambutsa kwazviri kuita vanhu. Magumo eduru akamira sei? I still remember kuti vanhu vakakwana vandiri kuda nicharipisa. Mapisa nichaririita. Andime kupona. Tiri mukomaziko tapisa duri rieri. Kwati mhepo dzevanhu tinizvatingita tobvisa ipapo andimukona. Saka unenge utori mutambo kabhozi duri kuti rizonzi rapera kutsva. Mukomaziko mutambo. Kuti duri tiripere kudzura vanhu mutambo. Pano vaturikisa ipapo, saka unodza mwe kuti hanzi aiwa uroyi hausi uroyi mukomaziko. Vanhu ngavanzwisise kuti kune minama tatinotumwa naye naMwari kuti tiite. Muzvinzwa? Jesu chachaenda kaita kuti Jesu chachakapinda akasvika chachanditeka. Paiva nebofu ranga singaona akatora dhaga akarizorera kumeso. Akasvipira matoso akazoita chakati kumeso. Bofu ratanga kutoona. Chikonzero chekuti minama tinoshanda zvakasiyana siyana. Anopona. Kupenda kwose vanitooma anointing oil waita siyanditeka. Nema apple zvinatika siyanditeka. Asi kwedu tine zvatinoita ndimukona. Ende tuisi mapostolika. Dambudziko rakaita panapa tunowana totosarira chimwe enda pakati. Andimukona. Isi mapostolika tina jealousy ba. Totogachidzana matambudziko ani edu. Asi nasi ndamboona hangu mapostolika mapastors achiukari pakuchete. Asi ndamboona akupira kopo pakatiwa Freddy ana magaya achosangana kuti wamboungana wamboitawo crusade yawo. Mapentecosta achatokokaneka pamastage kuti anenge achoti kana usiri mwana wangu waufe wakaparidza pandiri kuparidza kudhara taiona ana chiweshe vai-invite kwawo chinoparidzawo kumwe. Iya nyaya yekuda zvipo iyi. Kuri kuti munhu akuti anoteerwa vanhu. Vanhu ndovaMwari. Zvafanira chechi kwangu ini chiri munhu asi chiri chepano apano akutonzwa panapa. Chechimwe yakatoshanya chechi kwangu ngaishanye. Chikonze nditoifarira kuti ngaiuye kwatiri chete tiri mapostori chiverenga ini kwangu ndoverenga bhaibheri manje. Ndoverenga bhaibheri kwangu inini. Ini handisi John Masowe. Ndinoziva ndipedza John Masowe. Handisi John Masowe ndiri kubata kuApostle Faith Church. Inoverenga bhaibheri. Pamunogara ndoona munogara muchiramba handisi John Masowe. Munenge muchivashora here kana kuti kuashora asi nyaripo ndeyekuti vanhu vanotaura kuti madzimai sangu ndo John Masowe. Ngavanoshandisa John Masowe ba. Ini ndiri kubata kuApostle Faith Church. Inoverengwa bhaibheri. Chinonzi chimunya chiye chanditeka isi kwatiri ndichatinotienda ichochocho. Bhaibheri shoko rinobva mupi? Mubhaibheri. And tinotedza mweya futi zvakare. Saka iwo anotedzawo mweya asi bhaibheri havaiti sei? Havaverenga asa mwanoverenga pai. Mutumwa mashoko enyu ekupedzisira. Mwari ngatite zvakanaka vanhu ngavabate panoponesa mukomaziko vari kunze kwenyika vari kupi kwakasiyana siyana. Ende mukomaziko zvangu ndinofaranisa kuti chi ndiri kuona vanhu vakawanda like izvo ndoda kukurudzira vanhu vazhinji kana vachikwira ndege kubva kunze kwenyika. Izvi ndine imwe munhu akwira ndege kubva kuSouth Africa wanga wakati wande zvavo nhasi wauya vabva kunze kwenyika asi pana kwira ndege kubva South Africa vozotora tumataxi paairport ngavachenjera mataxi anenge vachitora because pana vanhu vari kuzosangana nemiedzo yekudobirwa kurobwa. Saka toti vanhu kana vachibva kunze kwenyika vachienda kwamadzimai masango ngavatange vatifonera first. Tine motikari yekuti inogona kuya vatora papi? Paairport. Because ndine uyawo chinhu chitu kuti anonzi denda kwamadzimai masango anosvika panapa zvitsurutsuru asvika kumbaroko adhambwa. Saka paairport pakumira dzimwe motikari futi ida kuti hurumende iongorore pano papi ipapo because pari kumira dzimwe motikari dzinenge dzichizotakura vanhu dzichindikuenda nemi kwakati dzozodhamba vanhu munzira. Saka like iye asvika pana murume andisirisa asira kunyemberai atoburika ndege yake zvakanaka akatorwa mari yakawanda asi ndine hangu munamato andamitira ndazomupa namatesi panapa kuti enda kuita zvakati zvimwe zvinotobhadharwa mari panapa asi ndamuti for free enda kuita woshandisa. Saka achatokwira ndege Saturday kudzokera kupi kuSouth Africa asi kuona kuti kune vanhu vari kushandisa wakubata vanhu rafu. Saka ndikuti wese anda kuya madzimai masango usingadi kuonekwa nehama dzako pasi vana mwana vasingavanzvenga hama dzavo ka vasingadi kuonekwa nehama dzavo adangoya kubatsirwa achitodzokera kupi achigara muhotera make munamata yake akapera kudzokera kupi kuSouth Africa hama dzake dzisingadisati ari muno andikuona. Saka motikari iripo tinongoti unouya kuti vanhu paairport
vakomana vanouya kutora paairport wouya wobatsirwa woenda kwaunda se kwauda kuenda plus mazuva ano kwane maifti in drive futi dzedze dzine malogo dzedze dziripo dzandiri kuona mazuva ano inonzi tap and go wanditika zvina kutora kwipi iyoyo wobatsirika asi kuti isusu vanhu vanobatsirwa mukomasigo asi mukomasigo ka chazombokurwa iri panyaya yemabundles yemunyika medu muno usati ndakaenda kubotswana ka ndakaita 50 pull up abaka ndakapedza wiki shandisa asi muno makasa $10 $15 pa 2 days ka watanongopera asi chazoitaura iri yeye chataura tine nguva. Ladies and gentlemen, nyaya yada kutangwa namutumwa vanoswera vadzimirwa line econet but rega tizoitaura mumwe musi. Manumbers ndo ari kubuda pascreen, munokwanisa kuona information yakasiyana siyana from mutumwa. Maita basa mutumwa. Ndotenda kwazvo kuti Mwari ngatiite zvakanaka plus kuti vanhu vari kufamba muholiday ngavagare pamunamato bhosi mwe yakanzisa mukomasigo kuti kune chikara chiri serious. Ndi kufunga kuti tite vakadzi mukomasigo ndichinamata ndakaona vakadzi paratirira nzvimbo ndakaona vakadzi nevarume vasvika almost 16 vakapfeka magauni eblack kumweya zvinhu tasana nokuona ichiwana ava ndozvikara zvirimo saka matsaona achaitika munyika muno mukomasigo anosvika kuma 15% accident here dzichaitika asi tikuedza kukumbira kuna Mwari kuti zvinhu zvisaitika asi pachaitika matsaona akati kurei. Ini ndiri kufunga kuti musi unovhara vana zvikoro day before tiite munamato pachivhitivhiti tinenge tichitora isusu toupublisha motiitira munamato. I think zvakatokosha izvozvo tichaita ili live vanhu vachinzwisisa zvekufamba zvichiendeteka toita munamati oyo kuti munyatikomborere chatokwira riri gomo musi wacho totakura mukomasigo toita tiri murenje munhu ane kwaari kuenda ane kwaari kubva ungoita kuti anongedzere papi ipapo zvinhu zvakukadzisa upenyu hwevanhu. Yes, bozi mukomasigo ka zvinorwadza kurasikirwa nemhuri zvinorwadza kurasikirwa nevabereki dai Mwari atikomborera tichengeta. Maita basa mutumwa.